I can't think. What am I supposed to do? What am I supposed to do? I can't. Kasoja nyanya virumbusurira pamvura pasore. Ah bana. Njali. Oda vacho vakamino zvakangori muzvara nhasi so. Zvakwazi yake kanyanyisa. But folks, unombozona zvikuitika muudhu muno zvakutobhowa chaizvo. Kuchiko mabe yangu. Matariro ndakutorasika izvo. Kunziro takatiri pabaleka boys. Pizoro mabhiazi kambira chamkena roti araira baba deni. Abango mesa je. Sadaro ne. Ndrukuudza. But zviriko. But mndare akazike kutanga noziva. Yeah. Ndakambozvionera kuti nemesa yangu nini. Sadaro. Ngastomborike kutanga. Kurusembe. Ndongo ngatsangwa nasi. Zvakaita nezuro kuze. Kunoita seko be. Ndakaudzwa nezuro nasanzwe. Doni yepera werarako. Mina nduzoti ngori unit B ape. Unit B kupi? Nizora ndakudza ndandi pateni. Ndasafile bo. Watidza zechikomboni. Notipesa news. Vanhu vane makuwa. Solo ndikwidza ashe. Mina ndudzanye patori neproof. Proof kuti chiko. Solo tedzera no makuwa. Sanpedze time yangu ndakwenda ku. Abine. Kune vati. Go! Mira ndodzora. Ndodzora mira ndodzora. Chimbomira ndodzora. Chi. Aboita pose chi. Chando kana kamira ndimumhanyiro. Ziri mafanizo wewe. Hey. Hi. Hi Bob. I'm good. What's your name? I'm Talent. Wow, nice name. Look Talent. I used to see you around. Where exactly do you stay? I mean your house number. You stay at house number 15 down there. Okay, but look Talent. Without wasting your time. Ndakapenyerwa newe wangu. What do you mean ndakapenyera newe? I don't understand. Wakanditosora. Vakumaziso kunosvika kumoyo. I love you Talent. Now I understand. You love me but I can't be you. But why Talent? You're like a stranger to me. I don't even know you, where you stay, even your name. Come on Talent. I'm just getting started. You get to know me soon. Impossible. That will never happen. Bye. Hey Talent, wait. Talent. I can't wait for nonsense. Oh. Usurudo. Yes, I want to I need to go. Ndaba utori bo. Kwewa ndedzerei kupo pana. Ndikudiwa kumba ndakamirira. Wazoti chikonye yangu. Mazuva awanda usibatika. Iyo Jonas unonetse wewe ndakuudza chokwadi ndikuda. Iyi unobva ndare rudo. Kana nyushata. Iyo inyeye wawai. Apa uri kutono. Ina ndiri mukomana nomwawawai. Iyi rudo kwabva ndiramba izvozvo. Ndiramba izvozvo madringi zvose. Nongongona nhu. Iwe ndikati chinyeme noko masoro soro kuti chiyoche. Hey Talent, wait. Sha, unabadili wakazongobaya. Look Talent. I'm in love with you. Just give me a chance. I will never ever be with you. Never. Talent. Asira umutoro. Pera sei. Kumba. Akumba kuri right. Funga dzangu andisika ndambobvisa Talent musoro. What should I do to win him? Abandofaneta plan yekutsvaga futhi. In life, you can never give up. And for not to give up so soon. Don't win a cheat.
Ah? Yeah, but ndagaya. Ndagaya ndiri nobuda chete. Ndagaya bo. Ndagaya. Asikana ngatifambisei. Mukomana waapa anogara achindinetsa. Hapo aenda kuwa. Makadi baba. Tiriwa makadiyo. Makadiyo ni baba. Tiriwa makadiyo. Tiriwa. Mlitora so baba tinenyaya yedu tinayo. Tichogosada. Ina ndokuzive muri kuti mazvaka sadza ritsvagwe zvekudaro. Sadza ramutaura isadza ripiro. Sadza ratiri kutsvaga tidaurora mwana wenyu munonyanya kuti ramba saka 2K mutora nemwana wenyu. Alright, pane nyaya yenyu ndainda. Asi mari yamatora iyi yamataura yamauya nayo ndeyekutenga mombe haizi yekuroora. Itai plan muwedzere mari. Ndinotaura naye musikana kana mawedzera mari. Mari ngaisumuke iwande. Baba tikumbotaurana tiritua. But baba, money too muda. But 2000. Umuudza mutora naye mwana. Right, ramataura ndazvinzwa. Asi mari yamataura iyi ishoma haizi yekuroora. Ndeyekuti muri kutsvaga ukama mukuda mwana wangu nditaure nemwana wangu. Mari yekuroora ndichazokuchajai kana mwana ndawirirana naye. Munowedzera mari. Ndapanzvisi. Ipapo paushata baba. Mwana tona naye nhasi. Mari nowe. Todzoka kechipiri kuzosiya mari imwe. Zvakanaka. Right, nyaya yenyu ndainzwa. Regai ndimudane titaure naye muripo. Kana zvichiita mukwanisa mumutakuri. Talent. Uya kuno. Nyaya ndakudanira pano ndeyekuti wanavo vati varoda kuroora ini vatondipa mari saka ndoda kutoti urongedze hembe dzako uende navo munogarisana mari ngatopiwa. Tete munganditengese nana wena ndivadike. Ini handide munhu anondipikisa zvandataura ndizvozvo. Mari ndatoisa pahomwe. Iwe tokuda izvezvi urongedze bhegi utakuriwo nevarume vako.